Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Ndikedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi, hello Mkomanashi, how are you? Can you please post my own story as hidden identity? Zita rangu ndiretwa Give More and I have my own story yandoda kuti munge muchizopostawo pachannel yenyu. Let me start by saying kuti South Africa, it is not for the weak, only the strong ndivo vanokwanisa kungwavha mukoma, no matter how, so that they can become rich. When I came here to South Africa, zvinhu zvainge zvakaoma, ndainge ndisitomborina kana documento at all, ndaingogara ndichingodzingirirwa nepolice. This was after ndaona kuti Zim ainge ava marwadzo. Kanyika kedu kanopisa kani kanorwadza. There was no opportunity whatsoever. Ndakatomboshanda kunana GMB, but waitoona kuti ma1 kana kamari kacho kawainge uchiwana zvainge zvichitongopisa tsitsi. Saka ndakazoti one day ndakagara zvangu pasi because ndainge ndichimboitawo zvekufudza mombe. After that ndipo pandakazotanga kushanda kuGMB, then ndikabva ndazoitawo madhiri kuti aigoitawo sei, nekuda kwekuti mari dzacho dzatainge tichiwana dzainge dziri shoma. Ndakati ndadzingwa paya mukoma ndokubva ndazodzokera kumusha. After ndadzokera kumusha ndikanotaura zvekare naSabhuku. Saka kuZim chandakaona ndechekuti vanhu kana vakangoziva kuti wanyanyisa kutambura, instead yekuti vange vachikubatsira vanotokudzvanyirira. Zvandakaitwa ipapo naSabhuku mukoma. Paakandiona ndichibva kutown ndokuzonzwa kuti ndainge ndakadzingwa basa kuGMB, akafara chaizvo. Akabva ati ainge achida kuti tige ndichimushandira ndichitawo zvekufudza mombe. Mukomanashi, gore rose ndaingoshandira mbudzi pagore. He would only pay me only once. I was so poor Mukomanashi zvekuti kwainge kusitomborina kana mukadzi ainge achida kuwadzana neni. No one would even tolerate me. Kana usina mari hakuna mukadzi angakuda mukoma. Vakadzi vanongokuda chete as long as uchiburitsa mari. Ivo vakadzi zvavatongori naturally vanoti kana vakatarisa murume anenge asina mari vanenge vachitokuona sekunge chimwe chipuka chihing'ongi, kuita kunge chigudo chihomuhomu ndo chavanenge vachitoona. So muvillage mainge muine umwe mukadzi uyo wandainge ndichida nemoyo wangu wose. Saka she was like one of the most beautiful girl, but I knew kuti there was no opportunity for me to date her at all because ainge achitodanana neumwewo mukomana at that time. Saka kamukomana aka kainge kachitobvawo kumhuri yainge itori nemari. He was someone who was living a very good life according to the village standards. Saka musikana uyu aizviita kunge innocent achitodanana naye mukomana wake uya vainge vari murudo. Tese taitofungidzira kuti at the end vainge vachazotongoroorana, but that is when I saw the power of money. Kwakazongouyawo umwe murume uyu akauya ndokubva azovhura shopu yake. Saka iye aitawo zvekutenga gold achitengesa. Aiva nemari kane apa ainge ari mundara wechikuru. He was making a lot of money. Akabva azotora musikana uya akamutora ndokubva akabva azomuita musikana wake wekushop, aitengesa kushop pasina kana nguva ndokubva tatonzwa kutoti ainge atova nepamuviri musikana uya. She then dumped the guy that she was dating mufesi uya ndokubva azoenda akanozvisungirira mugomo. Ndopandakaona kuti vakadzi vanotongoda mari. Anokwanisa kukudheita the moment yaanotanga kudheita umwe munhu anenge aine mari yakawanda kudarika yako, then they stop caring about you. Kunyangwe paakanzi akanyorerwa tsamba naye mukomana wacho achiti kana ukandiramba zviri nani kuti ndinge ndichifa. Hanzi akatomuti ngaave, kana akafa handiti kunenge kwashota ndekwavo here, isusu tinongoramba takakwana nhamba yedu. What matters to them is
if a man is able to provide. Ipapo ndipo pandakabva ndazodzidza chidzidzo. I learned a lesson. Ndikabva ndazviudza kuti ndinge ndichikwanisa kuzorora mukadzi wekuti mukadzi iye anozondida, treating me with respect. What I had to do was to find money. I was supposed to become wealthy. That was my goal. Ndokubva ndazoramwa basa mukoma mushure mekunge tanetsana naSabhuku. Ndikabva ndazouya kuno kuSouth Africa. Ndakauya kuno kuSouth Africa ndainge ndiine my high hopes, because taingoonazve vanhu vaiti kana vakauya kuzoshanda kuSouth Africa votodzoka vakabata maTV zvinyi. So I did not even know kuti vanhu vainge vachitozvitambudzikirawo muSouth Africa. Pandakauya kuno kuSouth Africa ndo pandakaona kuti ainge ari ma1. Ndakabva ndatanga kushanda sagarden boy. Saka until I got the opportunity to speak with this other man, iyewo murume uyu ainge ari muSouth African, aiitawo zveun'anga, but aita achishanda zvekare mumagarden evanhu. Saka taigara tichingotaura mukoma, aiuyawo obva aita mapeace job padhuze nepamba pandainge ndichigara. We would speak all day long zvedu tichikurukura, achindiudza nyaya uye zvekare nekuti anorombesa. Saka akabva azoti iye ainge achida kundibetsera so that boss vangu vange vachizondipa mari yakawanda. Ndokuromba kwandakaita. And when I saw kuti zvechokwadi mishonga yake mudhara uyu yainge ichishanda, ndo pandakabva ndamuudza kuti ndainge ndichida kuti ange achizondirombesa. Akabva ati zviri kuramba ropa rako nerangu zviri kuramba kuenderana. Ndokusaka uchiti pose pandiri kuzama kuda kukubatsira zvinhu zvako zvinobva zvaoma. Uri kufanira kuti unge uchitsvaka n'anga yekuti ropa rako neropa rake zvinenge zvichienderana. So ndakabva ndazomupa mari. Akanditi ainge achida kundipa mushonga uyu hanzi waizondibetsera kuti mukufamba umu ndaizosangana nen'anga yekuti iyo inenge iine ropa rinenge richienderana neni, nekuti hanzi ndo zvinodiwa pakuromba. So mukoma Nashi, after ndapiwa mishonga yaya, ndakangonzi mishonga iyi pose pandinenge ndiri ndinofanira kufamba ndakaiisa muwallet. Then ndipo apo pandakazoti ndadzokera kuZimu, ndikabva ndangotanga kungofunga vamwe vatete vangu. I had seen her a very long time ago. Vainge vachigara kune imwe village zvekutoti waitotravela mukoma for about 2 hours uchibva kuvillage kwedu uchienda kuvillage kwavo. Ndakati ndasvika kuya mukoma mvura igoti yotanga kunaya. Saka ndakabva ndazotsvakawo panzvimbo pekuti ndinge ndichizorara. That was when I found out kuti pamba apo pandainge ndawanawo pekuti ndinge ndichiisa musoro for the night, the man was a sangoma. Ndakazotaura navo sekuru vaya vakabva vazondiudza kuti ivo vainge vasingakwanise kundibatsira because vainge vasiri kukwanisa kudana midzimu yangu, asi vaikwanisa kundibetsera nemishonga yekuti ndaizokwanisa kuita mari. Saka vakabva vazotaura neimwe n'anga. Saka n'anga iyi mukoma yaitogara zvekare kune imwe village. Vakandipa mafone numbers avo gogo vaya ndokubva ndazoenda kuya. Ndakati ndaenda kuya mukoma Nashi, ndipo apo pandakaitiswa mhiko dzekuti zviri nane kuti ndinge ndichisika bonde nenyoka kweupenyu hwangu hwose than kuti ndinge ndichizofa ndiri murombo. Ndaramba kanini ndaramba. Zviri nane kuti ndinge ndichizoenda hangu kunotsva nemoto kugehena than kuti ndinge ndichizorarama upenyu uhu unorwadza kudai semurombo. Zviri nani kani zviri nani ini kuti ndinge ndichinotsva hangu kugehena. Ndo mhiko dzacho idzodzo, ndo matangiro acho andakatanga kudziita. After that ndakabva ndazotorwa. Zuva rainge rarereka ndokubva ndazoendeswa kumakuva. Mukoma Nashi ndakanosiwa kumakuva ikoko. Ndakarara pamusoro peguva usiku hwose mukoma Nashi, pasina kana zororo. Ndainge ndakanzi ndaifanira kurara usiku hwose ndichingodanidzira. Ndakarara usiku hwose apako iko kunetsa mukoma, nekuti muswere wese wezuva ndakaswera ndisina kana chandainge ndambodya, vachiitira kuti ndisazova ndakasviba. Ndainge ndoziya nenzara mukoma Nashi the whole day. Apa ndichinzi ndaifanira kuti ndinge ndichidanidzira. I kept on repeating those words kusvika izwi rangu rashoshoma nekuda kwekuti ndairamba ndichingodanidzira, ndichingodzokorora mhiko idzodzo mukoma Nashi. Ndaingoramba ndichingoti zviri nani kani, ndati zviri nani kuti ndinge ndichirara nenyoka kweupenyu hwangu hwose, ndichiita bonde nechikwambo icho chandiri kuda muzuva ranhasi. Zviri nani kani, zviri nani ndati
kuti ndinge ndichirara nenyoka ndichiita bonde nayo kweupenyu hwangu hwose than kuti ndinge ndichizofa ndiri murombo. Ndati zviri nani kani, ndati zviri nani kuti ndinge ndichizoenda kunotsva kugehena than for me to die as a poor man. Ndicharara hangu nayo nyoka iyi, ndicharara zvangu nacho chikwambo changu ichi. Ndiwo mashoko awo andainge ndakanzi ndaifanira kuti ndingoramba ndichingomadzokorora mashoko iwawo. Zvose izvi mukoma ndaizviita either ndakagara pamusoro peguva kana kuti ndakarara pamusoro paro guva riya depending mukoma. Saka n'anga iya yainge yakanditora ikabva yatsvaka guva rayainge ichiziva kuti rainge riri guva remukadzi. Saka kana uri murume unonoradzikwa pamusoro peguva remunhukadzi kuitira kuti chipoko chake mweya wake uyo mufi kana ari mukadzi anobva azova mudzimai wako. Uye kana uriwo mukadzi unoenda wobva wazonoradzikwa pamusoro peguva remurume so that murume iyeye ange achizova murume wako, iwewo uchizovawo mukadzi wake mukoma. Dzakazoti dzava kuma 3 am ko icho chando zvachakandiita, ko idzo mosquito mukoma. Hakuna chinhu chinonzi malaria, because dai kwainge kuine malaria musi wacho iwoyo ndingadai ndakarohwa nayo malaria, because usiku hwose mosquito dzainge dzichingondisvasvanga without giving me any rest. Apa ndainge ndakanzi ndaifanira kungoramba ndichingodzokorora mhiko dziya kuri kudzisadzikisa. Saka kuzvi 3 mukoma ndakati ndarohwa nechando ndongogwagwadza. Ndipo apo pandakazoona malights emotikari ndakafara, because ndaitoziva kutoti vainge vari gogovaya. Vakauya gogovaya nevamwe vavo vakabva vanditi vainge vachienda mune chimwe chikomo, because kumakuva kwacho kwatakaenda ikoko makuva acho ari padhuze nechimwe chikomo. Saka vakati vainge vachida kukwidza chikomo ichocho kuti vange vachikwanisa kunobata nyoka. Vakabva vati nyoka iyi vainge vairota uye zvekare vainge vachazoibata nemushonga so that isazovaruma nekuvauraya. Vakaenda kuya mukoma, pavakazodzoka it was somewhere kuma 5 am. Zvino ndainge ndotya, because vakanditi kana ndainge ndichazoonekwa neumwe munhu zuva kana rabuda ndigereko kumakuva, because ndaisafanira kuti ndinge ndichizobva kumakuva ikoko vasati vadzoka nenyoka. Hanzi kana ndainge ndichazoonekwa zvinoreva kutoti mhiko dzacho dzinenge dzatoputsika. Saka taifanira kutoti tinge tichizozvidzokorora kuzozviita zvinhu izvozvo mukoma zvandainge ndarara usiku hwose ndichiita. Ndakabva ndati Mwari ndinzwirei tsitsi, handikwanise zvekare kuti ndinge ndichizorara pamusoro paro guva iri one more day. Asi sezvisinei ndakafara chaizvo ndichivaona gogovaya vakadzoka mukoma. Vainge vakabata rimwe zisaga rewhite. Mukati mezisaga iri ndakabva ndaona kuti mainge muine chinhu chainge chichifamba-famba chichirakidza icho kuti yainge iri nyoka. Mukoma Nashi vakabva vazovhura saga riya, ndokubva ndatoona kutoti zvechokwadi chainge chiri chiva chakabuda mumusaga muya. Asi chiva ichi mukoma, even though chainge chichishinyira, asi chairakidza kuti chainge chistomborina kana power. Vakabva vati ivo vainge vashandisa masimba avo kuti vange vachichipedza simba kuzonosvika tichizonopedza kuita mhiko dzedu. She then told me kuti ivo vainge vatoita mhiko dzavo kuti nyoka iyi mweya wemufi unge uchizobuda muguva. Paguva paya pandainge ndarara usiku hwose ndivete, mweya wacho ubva wazobuda ubva wazonopinda munyoka, so that nyoka iyi ndikwanise kuzopota ndichitaura nayo mukoma. Vakaita mhiko dzavo. After that vakabva vazotanga kudaidza zita remufi, nekuti paguva apo pandakarara ndakavata painge patori netombstone vachimudana nezita rake nesenemu yake. Mukoma takangonzwa rimwe zimhepo iri kuti nditi rakabva nepi, but pakangoita rimwe zimhepo, then nyoka iyaya ndokubva yatonyangarika. Vakabva vatanga kupururudza vachiti zvaita. Vakabva vanditi nyoka iyi yainge ichazoya ichitaura neni, asi ndaifanira kuti ndige ndichiziva kuti ndinenge ndichitotaura nechipoko chake. Mukadzi uyu pose paanenge achida kuita bonde neni ndaifanira kuzorara nayo nyoka iyi. Nanhasi uno ndizvo zvandinoita. Nyoka iyi mukoma ndiyo inondipa mari, uye zvekare idzi ndidzo mhiko dzandinofanira kuti ndinge ndichitevedzera. Mukoma Nashi, handitendedzwi zvekare kuti ndinge ndichibatsira hama dzangu. Zviri nani kuti hama dzangu dzinge dzichitambura than for them to enjoy my money, because ndakanzi hama dzangu padzinenge dzichifamba mugwenga zvinoreveiko kuti dzinenge dzichifamba mugwenga? Zvinoreva
izvo kuti pose apo pavanenge vachishaya mari zvinhu pazvinenge zvakaoma, ini kwandiri zvinhu zvinenge zvichifaya. Iniwo patinenge ndichifamba mugwenga, ivo vanenge vachitokwanisa kutobata mari nekutoshandisa mari yacho iyoyo. Saka ndinotomeka sure kuti at all the times hama dzangu dzinongogara dziri pama1. Nditori nevamwe bhodhi avo vakamboya kuno kuSouth Africa ndokubva vazotanga kushanda. Ndakavakwenyera mapurisa sezvo ndaiziva kuti vainge vasina passport, ndokubva vazodipotwa vakazodzokera kumusha. Nanhasi uno mukoma ndakavaitira mhiko dzekuti vasazombofa futi vakakwanisa kudzoka kuno kuSouth Africa kuti vange vachizokwanisa kushanda vachiriritirawo mhuri yavo. Vanofanira kungorarama upenyu hwekuti vanenge vachitambudzika at all the times. Ndiyo confession yangu mukoma yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo mukoma Nash, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi hama dzangu padzinenge dzichitambudzika vachishaya mari, iniwo ndei ndichifara. Paya pekutiwo zvavo zvinenge zvichifaya, kwanguwo zvinhu zvinenge zvakadhakwa. Saka mukuzonotaura navo mukoma ava, pane rimwe shoko ravakataura randakabata, which I think I need to share with you. Vakanditi chisingazivikanwi nehama dzangu ndechekuti paya pavanenge vachiita mari, kana vakakwanisa kukasika kuronga nayo mari iyoyo, zviya zvekuti unotogara wakatonyora mukabhuku kuti ndikangowana mari ndoda kuenda kunotenga chakati nechakati. Hanzi ipapo pekuti zvinhu zvangu zvinenge zvakaoma, ivo kana vakakwanisa kubata mari, hanzi munhu kana stand anokwanisa kuibata. Asi hanzi kana kwangu zvikangoita, munhu kana aine kamari kaanenge akachengeta mumba, kamari kako hanzi torwa nechipoko changu, chikwambo changu, then I'll use that money. Ndizvowo zvandakaudzwa navo mukoma vedu ava. I think it is wise kuti munhu chingogara wakanyora pasi maplans ako kuti ndikangowana mari chete ndototenga chakati, so that kana uine munhu anenge akakugadzira asazokwanisa kuwana access. Hanzi the more that you keep that money, the more that I have access. Asi ukangoti wawana mari watenga kana mudziyo wako, hanzi handikwanisi kuti ndike ndichizotorera hama dzangu izvo zvacho zvadzinenge dzatenga. Tell me what you think in the comment section. Please do come with your prayer request. I will post my prayer request after episodes our confessions.